Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Confession yangu kana ini pachezvangu inotondirwadza kuti ndinge ndichiitaura. I really never thought kuti nerimweni ramazuva ndichazongokonfesawo nyaya iyi kune vamwe vanhu vandisingatombozivi, but dambudziko iro riripo pandiri nderekuti ndava kurota, ndiri kurota hope dzinotyisa, hope idzo dzandakamborota apo pandakabva mukuromba. Dzimwe nguva ndinoti pandinomuka ndinotoona kuti maoko angu anenge akazara neropa, uye zvekare ndinokwanisa kutomuka ndichitonzwa kuti panenge paine kamwana kacheche kanenge kachichema. Izvi zvakaitika mushure mekunge ndaenda kusleep over kumba kweumwe mukadzi. Saka mukadzi uyu ainge aine mwana wake mucheche ainge aine 1 year, because pari zvino handisisina hangu mudzimai wangu akashayika, uye zvekare vana vose vakapera kundifuratira nekuti mukufamba umu veukama vari kuudzwa kuti ndakaromba, ende zvechokwadi ndakaromba. Saka mukunoromba kwangu kwandakaita, mudzimai akazopedzisira zvake ava kuzviziva kuti ndo zvakaitika. Takaisa vana mumaturi atainge tapiwa, umwe neumwe ainge aine duri rake. Ndokubva tachizotanga kukacha vana, ndo kuromba kwacho ikoko kwatakaita. Iniwo ndakarombeswawo neimwe n'anga yekuNigeria. Saka mukadzi uyu anoita sekunge kuenda kwandakaita kumba kwake for a sleep over ndo zvakabva zvachizoita trigger. Mwana ndakanzwa achichema, ndikatomuka ndikamumutsa ndikati mwana wako ari kuchema. Iwo akamuka akanodongorera mwana nekuti mwana wake ainge aina mate. Akati kwete, mwana ainge asiri kuchema, ainge akatorara. Ndikabva ndatoziva kutoti ihope dziya dzekare dzandaimbogara ndichirota dzainge dzichindishungurudza. Kana n'anga yacho yekuNigeria yakatomboedza kuti inge ichindibatsira, but dambudziko rainge riripo randinoona kuti ndo richiripo. Vabereki vemwana wacho iye uyo wandakauraya ndeve kuNigeria kune rimwe village. Saka vainge vachifambawo vachienda mudzin'anga dzakasiyana-siyana, uye zvekare vachienda vachinonopira mumapako. Saka mwana uyu vainge vachimupa simba rekuti ange achimuka, kunyange zvake ainge akatsipikwa nen'anga yacho iyoyo, but handina kuzviita ndiri ndoga. Tainge titori 6 panguva yacho iyoyo apo patakazonoromba, but ndini ndega ndainge ndiri muZimbabwe. Vamwe vandainge ndiinavo vainge vari maNigerians. Mwana uyu machemero acho awo aanoita, anoti kana akachema anobva anyarara. Anokwanisa kunyarara maybe about 5 minutes obva aridza futi mhere. Anongoridza mhere ka1 kungoti we, then obva atonyarara. Mainge muri mugore ra1999. Ipapo ndainge ndichiri nemakore 30 years ekuberekwa. I was born a hustler. Baba vangu, he was also a hustler. Baba vangu vainge vakatenga imba yavo muAvondo neChikiribidi, makare muno muHarare. Uye zvekare baba vangu vaitotumwa nemaministers kuenda kunotenga motikari, kungava kuri kuSouth Africa kana kutoenda kunodzitenga motikari kuGermany chaiko, nekuti mamwe maministers vanenge vasingadi kuti zvinhu izvozvo zvinge zvichizova zviri mumazita avo. Saka vanenge vaine marana avo, vaya vanenge vachivaitira yavanoti money laundering, kana kuti seiya yakazobuda paGold Mafia. Baba vangu naivo vainge vari rana. Ndikangoti baba vangu vakatanga kuita zveurana kubva kunguva yehondo chaiyo. Even after independence baba vangu vainge vangori rana. Vakatenga dzimba dzakawanda baba vangu muHarare, but dzimba idzodzo dzainge dzisiri dzimba dzavo as such. Unopiwa mari obva wanzi mari iyi uri kufanira kuti
unge uchishandisa tenga imba kwakati, oisa imba iyoyo muzita rako, then maybe after 3 kana kuti 4 years imba iyoyo obva wachizonzi chiitengesa. Kana waitengesa manje, it is either unobva wachizodzosera mari kuna minister ivavo, kana kuti vanokuudza kuti mari iyoyo unofanira kuti ungochiinvesta somewhere else, kana kunzi enda unotenga imba kungava kuri kuSouth Africa kana kune dzimwe nyika, but inenge iri imba yaminister. Munozongoita inyu transfer of property dzimwe nguva muchishandisa mafamily trust. Ndo basa iroro iro raiitawo basa baba vangu, uye zvekare riri basa ravakazondidzidzisa vachitondiudza kuti chikoro hachitobhadhare. Makore acho iwawo nyika yainge ichiri yakanaka, vanhu vachitoti education is the key to success, asi baba vangu vaitoti education will never get you anywhere. Izvo zvizvi zvichirana ndo zvitori nemari. Saka I also became part of that laundering system. I started laundering for this other big Zimbabwean government minister. Name it, I will die if I mention it. Kana kachannel kenyu aka mukoma kanoswera kahekewa. Let us just say kuti the man, he passed away, kuti tinge tichingoavoida zvakawanda. So we used to clean millions and millions. We would do cross border deals. Ndaitokwanisa kutotumwa kuenda kana kuBait Bridge uko nemadiamonds on the other side of the border, South African border, kunenge kutori nevarungu, mainly maGerman, ndo aiwanza kutenga madiamonds, kana maBritish vanenge vakatomirira on the other side of the border. Totovatengesera madiamonds aya, civil work tenders. Ndainge ndine macompanies akawanda andainge ndaka-inherita kubva kuna baba vangu. He was also into civil works tender, but unenge uchingobhidha matenders iwawo on behalf of the minister that you will be working for. They will give me 5% of each and every dirty money that passed through my hands. Kana kuri kunzi ndinenge ndapiwa 1 million, zvinoreva kuti 5% ye 1 million, 5% iyoyo inenge iri mari yangu yandinotongobvisa. Dzimwe nguva ndaikwanisa kutogara ndaibvisa 5% ndichitori kuma offices emukuru uyo anenge achida kuti ndinge ndichimuitira money laundering. Inokwanisa hayo ichita sekunge mari shoma kuti wapiwa 1 million then obva wangotora 5%, but awa anenge ari madhiri almost each and every day. Saka kana each and every day uchibata ma 5% kubva kuma ministers, ma politician akasiyana siyana, at the end of the month unenge uine mari yakawanda, plus dzimwe mari dzacho nekuda kwekuti vainge vari vanhu vaigara vachingobata mari, vaitogumisidzira vatokanganwa zvekuti aizotokurangaridza maybe after kana kuti 2 years kuti wewe ndakambokubatisa 3 million yangu, iripi mari iyoyo, ndiri kuida. So iwewe unenge watotenderedza mari iyoyo yaunenge wakambopiwa minister akazongokanganwa nezvayo, but you have to make sure kuti mari yacho painozobvunzwa unenge uinayo. Ndo madhiri awo andainge ndichita, awo andainge ndakadzidziswa nababa vangu. Mainge muri mugore ra2000, because mapolitician akawanda ivo vanoshandisa mishonga kuwina maelections kuti vange vachityiwa nevanhu. Vazhinji vacho vanotoita zvekutoshandisa mishonga ende vanotobetserwa nedzimwe n'anga dzekutoti dzine masimba. Vanowanzokufarira n'anga dzekunana Ghana uye zvekare nen'anga dzekuZambia, because kuZambia ndokumwe kune n'anga dzine masimba dzinovapa dzingava dziri shato idzo dzavanoshandisa kuti vange vachityiwa. Saka mugore ra2000 ndipo apo pandakabva ndachizopiwa connection neumwe murume uyo ainge achiitawo zvemoney laundering. Akandiudza kuti kana uchidhila nemari dzakawanda saizvozvo zvainge zvichitoda kutoti unge uchizova munhu anenge aine backup plan spiritually, nekuti mari dzakadaro, mari dzakawanda kudaro dzinokoka
zvinhu zvakaipa muupenyu hwako, asi kana uine chinenge chichikuchengetedza, zvinhu zvako zvinongoramba zvichiflowa negwara rakanaka. So he then took me to Lagos for the first time. Ipapo ndakaenda kuLagos ndokubva tachizonosangana nen'anga yacho, but n'anga iyi it's not like maziviro amunodziita. It will be like a cult. Unojoina group revanhu vakaromba zvekuti mukunoromba kwenyu munorombeswa mose panguva imwe chete. Pakunozadzikisa kwamunenge muchazoita mhiko dzenyu, munozadzikisa mhiko dzenyu panguva imwe chete, uye zvekare munenge muchibatsirana mumabusinesses ese awo amunenge muchiita as a group of businessmen. So I flew back to Lagos. That time ndainge ndiri ndega, ndikabva ndachizoenda kune n'anga yacho iyoyo. Ndakazoendeswa kunonzi kuLekki phase 1. Usiku hwacho ihwohwo, mushure mekunge taswera tichinwa doro uye zvekare nemadrugs, takanzi taitofanira kutoti tinge tichitora madrugs kuitira kuti patinenge tava kuzozadzikisa mhiko tisazonyanyisa kufunga nezvazvo stereki. Takaswera takagara mulaunji uye zvekare mainge muine maketeni ered, kunyangwe ainge achiri masikati, but mumba imomo mainge muine rima iri raita richidzika. Taiona sekunge zvimumvuri zvainge zvichidzika zvichibva kuceiling zvichidzika nemadziro. Zuva rakazoti ranyura, ndipo patakabva tachizotorwa tikabva tachizoendeswa mune imwe room. Taendamo murumu imomo takabva tachizonwiswa yavanoti palm wine. Tikabva tachizonzi nguva yainge yakwana zvino yekuti tinge tichiita mari, uye zvekare nekuzochengetedza mari iyo yatainge tagara tiinayo. N'anga iyi yakabva yachizodaidza vamwe vakomana avo vakauya vakabva vachizotivhara mafaces edu, ndokubva tachizoburitswa mumba macho imomo. I just felt kuti takatanga kudriver for many hours. I'm not sure kuti takaenda kupi, but takaendeswa mune rimwe gomo tikapinzwa mune imwe ninga. Tirimo muninga imomo takabva tachizoona kuti painge paine vamwe vana vainge vachiri vana vacheche vari 6 vakaunzwa. Umwe nomwe akabva achizopiwa mwana wake. Tikabva tanzi tinge tichiita mhiko. Takataura tichiti kana uri murombo unenge uchifanira kuti unge uchitodeura ropa kuti unge uchizodya nemadzimambo. Zvino isu tauya pano tirivo varombo, tagadzirira kuti tinge tichizodeura ropa kuti tikwanise kuzodyawo nemadzimambo. Ndo zvatakanzi tinge tichitaura. Tapedza kuita saizvozvo, umwe noumwe akatora mwana wake, ndokubva tachizodzika mugomo tikadzokera kumotikari. Takabva tachizovharwa zvekare zviso zvedu, takadzokera zvekare kumba kwen'anga iyaya, asi umwe noumwe ainge akabata mwana wake. Umwe neumwe akanzi aifanira kuti ange achizoisa mwana muduri. Then ipapo mukoma, doro kana nemadrugs zvakapera, kusara tiri sober. Patakaona kuti ndo zvatainge tava kufanira kuti tinge tichizoita. Takabva tanzi vana ava taifanira kuti tinge tichivakacha-kacha. Umwe nomwe aifanira kuti ange achikacha-kacha mwana wake uyo waainge akaisa muduri. Panguva yacho iyoyo nestage yatainge tava, zvainge zvisingachaiti zvino kuti munhu unge uchiramba. Mukomanachi ndakangovhara maso angu ndokubva ndatanga kukacha-kacha mwana uya. Mwana iyeye akangoridza mhere kahwani kungoti nge, ndokubva atoti zi. Pandakamukacha pekutanga ndokubva ndaenderera mberi ndichingomukacha-kacha. Ropa rakazara everywhere. Tapedza kuita saizvozvo takabva tachizotorwa tikabva tachizoendeswa panze. Painge pakacherwa makomba 6. Ndokubva tanzi tinge tichiuraya huku. Takauraya huku ndokubva tachizokanda huku idzodzo mukomba kuita sekunge tainge tichiviga vana vaya avo vatainge tauraya. Tikabva tanzi tinge tichipinda muzvimakomba izvozvo zvainge zvakacherwa. They were only about knee deep. Tikabva tanzi tinge tichigeza. Zvose izvozvo zvakaitwa takashama. Takapiwa mukaka, umwe noumwe akapiwa chigubhu
chemukaka tikatanga kugeza. Tapedza kugeza ndokubva tazonzi tinge tichizozvipwanyira mazai mumusoro umu, tikanzi taisafanira kuti tinge tichizogeza. Ndakazogarapo pamba peng'anga iyoyo kwemazuva, handizive kuti ndakagarapo kwemazuva mangani nekuti tainge takangovharirwa, umwe noumwe akavharirwa murumu yake. Nguva yakazoti yakwana yekuti ndinge ndichidzoka kuno kuzimu, ndakangotendedzwa kuti ndinge ndichingopukuta fesi yangu nekuzvidira maperfume. Ndaizvidira maperfume kuitira kuti ndisazonyanyisa kunhohwa. So mukoma ndakadzoka kuno kuZimbabwe ndokubva ndaramba ndichingoenderera mberi ndichiita izvozvo zvehurana zvekuti kunyangwe vanhu vamwe vainge vondibatisa mari dzavo vaiti kana vachitoya kwandiri kuti ndinge ndichizodzidzosera mari idzodzo dzandinenge ndamboita money laundering, munhu aidzamba akamira panzvimbo imwe chete achingotya kundibvunza chete kuti ko mari yangu iya ndava kuida manje, pane mamwe madeals andikuda kuti ndike ndichiita. Ndinorangarira nerimwe zuva ndakatombodaidzwa nevamwe minista avo vainge vakambondipa 10 million US. Mari iyoyo vainge vava kuida zvino. Panguva yacho vainge vachida kuvaka service station, ndisingachatauri hangu kuti service station iyi vainge vachida kuivakira kupi, but makaremo muHarare. Saka vakangondibatisa mari iyoyo because yainge iri yemadhiri zvelaundering. Vakaita nguva yakareba tingorimo muoffice kunze kwekuti vange vachingonanga straight to the point kuti mari yangu ndava kuida. Ndakazototi mari iyai yakamukoma ndichazouya nayo, pane kwandanga ndakaiendesa, pane madhiri andainge ndichida kumboishandisa. Vakanditi alright, unozoiunza rini? Ndikati I am not sure, but ndakazovapa zvangu mari yavo. Mari iyi ndakangovapa yainge iri mumabhegi, machangani bhegi. Takatoita zvekuiloda mune imwe pickup yangu tikabva tachizoendesa tikanoipa mudzimai wavo. Ndikavafonera kuti mari baba ndaenda ndikanosiyira mama. I am now 55 mukoma. Mudzimai wangu akazoshayika uye zvekare dzinza rose ndakapedza kuuraya. Vakasarawo vachiri vapenyu, havadi kutombotaura neni, kana vari sevana vangu havadi kana kutombondiona. Ende ndinoti kana ndikarara nemukadzi, sezvo ndiri munhuwo ane mari, vakadzi aiwa igalo kwandiri, ndinotoita vekutosarudza kuti type yakadai handichadi. Saka vakadzi vandinorara navo vanongotanga kungobleedha. Usually munhu anotanga kubleedha apo paanenge aenda kumaperiods, haazotomboregedzi kubleedha. Vamwe ndo vanozotosvika pakufa. N'anga yekuNigeria iyo yainge ichindibatsira yakamboedza kuti tinge tichidzinga mweya wemwana uyo wandakauraya, but nekuda kwekuti hama dzacho naidzowo dzainge dzichifamba nekusaidi dzichienda dzichinosiya dzareverera mumapako, mwana iyeye aingoramba achingomuka. Mugore ra2006 n'anga yacho yakatombopotsa yafira muaccident. Vazhinji vemukult yedu vakafa, umwe wacho ndiye ari kupenga. Tangosara tiri vaviri tichiri mentally stable. And as for me, I feel as if I am a walking dead man. Ndinogara kunoku kuBorodilbrook. Ndine motikari dzangu dzakawanda, dzimwe dzandisingachatombozivi kuti dziripi, dzimwe dzinongotorwawo nevakadzi vandinenge ndichifambidzana navo, vamwe havazodzosi motikari idzodzo. Handina peace zvachose. Saka apa ndanga ndichingokuudzaiwo marombero awo andakaita. Regai ndikuitirei audio mukomanashi ndichikuudzai chigold mafia chatainge tichiita makore acho iwawo mozoposta zvenyu, asi ndichangoedzawo kuti ndinge ndichingobata apo nepapo so that vekuziva vasazonyanyisa kususpecta Sterek. Ndiyo nyaya yangu yandinayo. Zvimwe kuda ndichazokumisidzirawo ndava kupenga sezviri kuita mamwe macult members edu kuti ndinge ndichienda kuchechi hazviite, nekuti apo patakaita mhiko achiri masikati tisati tauraya vana vacho ivavo, takatonzi tinge tichitotuka mweya mutsvene. Takatuka mweya mutsvene ende kuti ndinge ndichikuudzai hazvitoite kuti muge muchizotaura mashoko akadaro
pamhepo. Takatuka mweya mutsvene tichitoshandisa zvinyatsi kuri kumhura mweya waMwari. Izvi zvakaitirwa kuti usazova neplan B muupenyu, nekuti uyo anenge azvidza nekutuka mweya mutsvene haangazoregererwi zvekare. Ndokusaka takatanga taitiswa mhiko iyoyo. Kana uri cult member unenge wakangoda kungofanana nemusatanist. Zvinenge zvakati siyanei mbichana nemunhu anenge akaromba. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Akomana ukaona waita mari kusvika palevel rekuti girlfriend ikauya kumba kwako ikatora motikari ikaenda nemotikari, hauzotombobvunzi kuti ko motikari yangu inodzoka rini kusvika motikari iyoyo yangorova. Unenge uine mari zvechokwadi.